Unoita sei? Ndikaenda parufu randinoita vanhu vachienda parufu pai ndongopindawo vanhu vanenge vachipinda edha mubhazi kana kuti vakapinda mupikup kana mukombi ndopandopinda nokuti vanenge vakawanda saka vanhu vanenge vasingatarisani kuti ndiani nani. So kandapinda ndosvika kurufu kuya ndongoitawo active because vakomana usually vanongotarisirwa parufu kuti vanenge vachitema huni vachita sei. Ndongoenda ipapo kunotema huni kana kutakura magroceries kana kuita sei. So ipapo kana kuri kutema huni ndopandinokwanisa kuwana favor kumadzimai anenge achibika achiti uyu anoshanda uyu anoita sei. Ndikapiwa chikafu ndodya and then ndotarisa kana pari pekuchaja mafoni ndopandienda kunotarisa kuti alright mafoni anochajiswa umo ndoenda munochajiswa mafoni momomo ndikaona pane foni chero yakaita sei ndotora and then kana ndashaya mafoni magroceries ndondichitaimira kuti alright kana ari semafuta anodiwa nevanhu vakawanda ndopanoenda kutora mafuta iwayo ndonotengesa kuti mafuta haushaye bhayi ndotora mafuta ndandanomatengesa. Alright, panapa uba chinichi? Panapa ndaba foni Huawei Nova, ndobva ndaba imwe foni yakaita mbudzi, ndobva ndaba $15, ndaba pekre maapple handizivi kuti macages mangani, ndaba nemukaka waive mumba mutichangopinda pamusoro pechitray chachine makapu papane zvitu zvimacontainer 1 chaisisina chinhu chimwe chacho chachasara muhafu ndochandakatora ndandamwa same time pandakachitoka. Alright, iwe pawaba foni waita sei? Pandaba foni ndabva ndatomboenda nevanhu kuchechi nebhazi ndichitoti ndikamboenda navo hapana anonifungira vanongoti anga asipo pano. Ndobva ndazodzoka pana vamwe baba vanditakura futi panapa hanzi ndisekuru vandaona vachibva ndopandavati handiroda kusiyiwa pamarobots ndopa vandisiya pamarobots ndikafamba kusvika panapa. Ndasvika panapa ndopandatora bhegi rangu ndandabuda ndopandanichienda kunoflasha foni ipapo. Ndapedza kuflasha foni mari yandandinayo iya ndopandati arega ndimbotamba njuga ndiwedzere mari ndobva ndadyiwa mari yese yandandinayo sara ndisisina kana mari ndopandabva ndadzoka kunoku ndichiti ndikadzoka ndokwanisa kuwana imwe mari but chinji kuru chaita ndidzoke ndandichida kudya because ndandane nzara ndopandadzoka panapa. Saka panapa ndopakutodyira ndi uchida kuba futi dzimwe foni andi ndopandabva ndauya uyu CD wazoita sei naye? Zvaitika pana CD ndasvika mutauni ndaflasha foni ndobva yavhurwa yakutoshanda zvese. Vakosta mari kuflasha? Kuflasha vandiita $8. Ndanana nokuflashira iwo? Anonzi Jefta, panonge anonzi Jefta. Ari unoshandira papi? Anoshandira mona pane food pane vakomana padhuze nepanogerwa so kwakaita chimukoto mukati meti munenge mune chitebho chekuti vanenge vakawanda umwe anoita zvemalaptop umwe anoita zvemafoni umwe anoita nezvei vanhu vese varimo vanoflasha but inini vandoshanda naye ndivandopa mafoni kana ndaenda imomo anonzi Jefta. Saka vakomana mabasa ravo ndokutoflasha mafoni abiwa? Here kutoflasha mafoni handizivi vamwe kuti anenge abiwa but chandoziva vanoflasha mafoni ende vanhu every day munogara muchipinda vanhu vakawanda kuti vanenge vachitoflasha mafoni imomo. Chipedza nyaya vamwe unotengesera ndanani? Ndimabhaya yako yese makandiwa Israeli nomwe anonzi Tino Tino mafoni A7 naBlessing vari 4 vanotengesera. Tikabva pane food world yekuti footbridge yaya yejoina ichibuda kudai so tikaramba tichifamba tikasvika pane food world iri kunoku ipapo vakomana vanenge vakawaridza mafoni pamatebho pamachii vakomana ava vanotenga mafoni kuvanhu. Mafoni ava vamatenga vonomaflasha vomacleana vobva vatengesa. So zvakaita saizvozvizvi mafoni aita sana iPhone ananani haakwanise kuti vatengese because haaflashiki. Vanotora vonomahwandisa ndaiunza umwe wacho achiti ndomaisa mu4U ndamaisa mu4U ndombomahwandisa and then kana version iripo izvozvi paiPhone iyoyo yabva isisa yakuflashika ndopavanozonoburitsa foni dziya vobva vadziflasha because izvozvizvi hanzi software kana kuti version iripo haiflashiki saka vanotora vongonodzihwandisa. Alright, kune kumwe kwataura kwawakamboba futi wati kuglenora wakaita sei? Kuglenora ndakasvika ndobva ndakatoparticipata ndikaridza ngoma ndichiimba ndapedza vanhu varara. Pane foni yanga yakaiswa windo roro rasina kuvharwa vachichaja ndopandakabva ndaibvisa vanhu vava vakatorara kwakwato 3 vanhu vakarara ndotorara padzimba dzevanhu pane pachitwa rufu panoitwa all night paipai ndopandee ndiri papapo vamwe vachiimbawo vachiita sei indozozvibvisa pavanhu
ndoenda pavanenge vakawandisa kana iri foni kana kwavanenge vakaisa mabhegi kana ndangowana access yekupinda ipapo ndogona kungotora bhegi racho kana ndaona kuti apapa ndogona kubatwa ndotora bhegi racho ndovhura ndiri samwe ndikaona ndokwanisa noridzosera bhegi ndonoridzosera ndobva ndaenda so ipapapo foni yairi pahwindo iro rasina kuvhara vakaona kunge vakavhara asi rasina kuvhara ndobva ndatongovhura ndobva ndatora foni iyoyo ndobva ndatobva ipapapo ndikaenda kwemafuta ndakasvika ndobva vanhu vavavo manje zvavakaita papa nevanhu vashoma vamwe vazhinji vainzi vari kubva kuzaka ndokwaitobva bhazi renyaradzo ikoko saka vamwe vese vanga vasati vasvika ndini mukomana weeji yangu anga atoripo vamwe vese vanga vatori ana baba vechikuru avo ndopa vangondita chikomana icho chiripo ngachikubatsirei ndopa tatanga kuofloda madrinks ndotaofloda ikanga kari karori ndataofloda madrinks ndotabvisa nyama makabheji mafuta ndo anga ari pekupedzisira saka mumba mataisa mamazara manje vachitanzi argai titsvage kumwe kune space ini ndopandaona vanhu vese vanga vafokasa ku1 side because vamwe kukwakwa kutanga kuparidzwa ndopandatora box rere ndokutosuduruka ndokutobva paipai nekutoenda because hapana akandoona ndichiritora ndangoritora nekusaidi kwakaita sekuno kumashure kwacho ndokutongorisumudza ndokubuda ndokuenda ndokutora kwandakaita box ndandisina kana sendi musi woyo saka ndandabva ndatora 1 chigubhu chemafuta 2 liters ndobva ndamisa kombi ndandati shamari ina handina mari but chi2 liters ichi ungondipa $1 wobva wandikwidza kuenda kutown wotora 2 liters yemafuta ndobva ndopa ndakatomba mafuta ndobva atondipa $1 ndobva ndakwira ndikaenda ndamisiwa kutown ndasvika kutown pane madzimai anenge achitengesa magroceries pana rezende ndopa ndakasvika ndichingosvika handina kana kutombotambura kufamba ndangosvika ndikati ndikutengesawo mafuta zvanzi ari kuita vakatanga kuti hatina mari asi ari kuita mari vandati $3 mazuva aya I think aita $4 or $4.50 iprice yekuhodha yekupi ndobva vatoti unza ini nangu tikumada une mangani ndobva ndavapa ese ndikati ndine box nangobvisa 1 chigubhu ndopa ndavapa ese ndobva ndipa $3 yangu yakakwana kwamutare ndakasvika pane mota yanga isina kuvharwa windo yaisina kukiwa zvakaitikaipapapo ndaitoveko kwamutare ikokoko pane vamwe vanhu vandaiziva vaive ikokoko vanda ndakashanya saka ndakatoona mota dzichiva dzakawanda papa nemota yairatidza kuti